Muri bho? Matsotsi. Matsotsi ari bho here matsotsi? Dairani. Matanga nematsotsi vayeje alisi. Mai, amusi matsotsi? Munhu wese itsotsi inga mukadzi uno mutsotsi wati shamwari ndichakutengera ndeke ndozokutengera bhachi ha eho habvuma mukadzi ndeke yazooneka hapana saka musi matsotsi here ha saka ndikati matsotsi muri bho here munoti tiri bho habvina wakuru rume risinganyepe harirori ndizvo saka manje saka munhu wese itsotsi Enewa apo wadachosa makwati mabili emutombo wandapa rero waita tani pawanyasa pamutumbo zvakanaka pika pada kubva Makati ndizvo makape munagara honde valley ndiko munobuda sekuru makape matekera kuya mukati mematare asi chayanetsa mukati merudzi rwenyu chaita kuti mupinde mukati mematare kana kusvitsana mukati mematare inhau nenhoo yeurwere iri kunetsa mukati memusha mune urwere uri kunetsa mukati memusha wenyu asi urwere uhwu hwakunoteera uchinobata kuwana wadoko wang'ono ng'ono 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 ndokwahwakunobata asi ndiri kunzi nditaure kuti dambudziko neutenda huri kuita sehunodonha munhu ogwa nhasi agwinha ogwa nhasi agwinha ogwa nhasi agwinha zvonetsa kuti chaizvo chaizvo hosha yacho njipi muende kuchipitari madhokota achibveneka achiita zvense hapana hosha iri kuoneka ha ngatidairane kandinzwe saka nhasi mimi makokodzana kuti tifambe tinzwe kuti chinyi muchembere ndizvo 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 asi mwana uyu ndiye ari kurwara uyu Seiko kunakidzwa kuti ngezvekumba kwemukadzi hee nofunga kumba kwemukadzi ndiko kune nhau. Imimi zvekumba kwemukadzi zvinouya konetsa mumusha menyu. Ko yenyu midzimu inorekerera zvekwawasekuru zvichipinda sei iye imbori kupi yenyu midzimu wamakapi? Ha? Chinzwaika wakomana. Imi ndimi baba vemhuri iyi. Ndimi baba? Ndizvo vana vangu. Pana wamukoma, pana wababa munini. Wamukoma ndiyo? Wamukoma ndiawa. Wababa munini ndiwo? Ndiawa. Oh. Musha menyu mune nyaya iri kunetsa. Asi zvamaita nyaya iri kunetsa. Urwere uhu handi hwekunze usawira. Wanzwa? Ndehwemumba. Handizvo. Urunzwa here sawira? Ndati ndewechi? Ndehwemumba. Mumusha menyu mune mhosva. Pandiri kuvhura dare renyu, pari kupembera dare apa remurume nemukadzi. Vari kuchema vachitenderera, vachichema vachitenderera, vachisvimha misodzi. Asi vari kubvunza kuti makandiurayirei? Zvichitaura kuti musha wakasvipa. Manzwisisa? Baba, muri kurangarira here mazuva amanzwa nhau iyi muchitaudzana muri kuti mubatane? Muchikurukura kuti aiwa nyaya idzi ndedzemumusha chokwadi ngachibude pachena hmm? Mati mazuva ekutanga kutaura nauro mm. eh. mm. Muri kurangarira here muchitaura nhau inoti chokwadi ngachibude pachena inyaya dzemumusha ngezvemumba mavo zviri kuwarwadza zvakabatwa nabambo wavo ndozviri kunetsa mumusha mm. Handina kudaro. Mm. Handina kudaro kuti ngezva baba wavo kwete takafamba. Mm. Tichitsvaga kuti tione kuti chinyi. Munorambirana neni here nhau yandiri kutaura kuti musha menyu mune ngozi? Daire. Ngozi kuizwa tiri kuizwa ichitaurwa kana umo tiri kufamba newakomana muri kubve mune ngozi. Asi hatizoziva ngozi kuti yakasvika sei mukati momusha. Wazvinzwa mudhara? Inini nhasi magara padare rangu ndakutaurira kuti pane mweya mingani? Pane murume ne? Nemukadzi. Wari kukutenderera isu. Waitaura kuti makandiurayirei? Murume nemukadzi. Zvazvinoita ka ukauraya mai kana kuti ukauraya mwana. Mai vanokana mwana wavo. Handizvoba? Ukauraya mwana baba ari mupenyu baba anokana mwana wake. Handizvoba? Asi kazhinji mai ndiye anonyanya kuteera mwana. Kazhinji kazhinji. Mai rudo rwaandori narwo ndio rwaanoita futi kunyangwe adini azorora. Tawirirana? Saka imimi kugara kwamuri kuita mati ngozi hatisi kuiziva ba. Ndizvo? Sekutaura kwamuri kuita baba mati tiri kundoinzwa asi hatisi kuziva kuti muridzi wengozi ndiani. Chokwadi. Ndizvo? Ndizvo here mudhara? Ya, ndizvozvo. Saka chine chakudikana kuti tizive muridzi wengozi kubvondora. Kubvondora ndiko kuti titoziva. Kuti chokwadi chibude pai? Pachena. Kana kuri kukwera mubva maita sei? Vatakwera. Kana kuri kuripa mubva maita sei? Asi wakomana mosunga dzisimbi nekuti bere rapinda mumba. Zvinonakidza tiri paruzhinji so, asi bere rapinda pai? Mumba. Chinonzi ngozi munochiziva here varume, kana kuti muri kufungidzira? Ukaona munhu achiurayiwa ukasataura wapinda mumhosva. Ukaziva kufa kwemunhu ukasataura wapinda mumhosva. Mukaronga dhiri renyu netumabhanana nekuda kupfuma umo muchidzutisa vanhu muchinyarara mapinda mhosva. Mukada kuvhura tumatakichopu twenyu muchicheka maturusi evanhu mapinda mhosva. Muri kunzwisisa? Ubhinya hwenyu hwemahonde hwanetsa uhu nevamwe vari kutorwa nemapurisa mukaita zvekutamba muri kupinda mhosva. Handizvoba? Saka chandida kutanga ndataura nemi wakomana. Ndaa kana makuti bvondora musafungidzo ndikuvhurira kunze. Ndikuvhurira musha menyu. Ndizvo? Muri kuzvipira here kuti ndivhure? Mauya henyu asi hamuna kukwana. Kuna vamwe vasina kuuya baba navo. Kuna vamwe vari kudududza kudzokera kumashure. Hongu kwete. Mukomana wangu ari kutaura kuna vamwe vari kumzenga mzenga so. Vachidzoka kumasure. Hongu kana kuti kwete. Zvinogona kuitika nekuti family yakati kure. Tazoziva nekuti takapera kusiyana magariro takaita nyika. Asi nyaya yamusi kuiziva here mese? Wese wari kuziziva hapana asiziva. Saka sei musiri kuuya mese? Umwe unonzi achitandira mari. Saka imimi ndimi mune mari maningi. Aiwa, unotoona neshungu kutotsvaga ine. Ndikuwadziwa nekuwara kuti mwana ndinokurusvika pauri kuti haa dai tatongosvika tinogona kubatsiridza tizive kuti chii chiri kunatsa kutombonetsa pamwana. Nekuti mukasiya akadai soka chamonyiwa yatoimwe futi. Ingotobawa nyowani shuwa. Anoziva iwe. Hapana cha. Hana chitema nemunhu. Kubva kanzi gwi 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 zi. Haimi. Dzinenge dzangani? Kana kuti ngani? Alright, hazvina mhosva ndazvinzwa komana. Rubatsiro rwandingakwanisi kukupai. Sezvo imimiwo mati a mese mese hapana chati kuziva. Handi ndizvo zvawapindura hama dzako idzi. Hanzi hapana chati kuita sei? Kuziva kuti muri kufambira kunzi mumusha mune ngozi iri kuzikanwa, asi kuti tizozive kuti ngozi iyi idoparwa ndiani ndio zvisiri kuzikanwa. Asi kuziva patinofamba tinongoziva kuti mumusha mune ngozi, mumusha mune ngozi sezvamuri kungotaurwa chiremba. Ko mukapuma mbuya kuti mai muroi, mamupuma kuti uri muroi. Ah, muroi muroi. Vakomana ndichenesei titore kumba kwedu. Tibudirane pachena kubva marekera. Kubva maenda kun'anga maenda kogadzirwa sikireti kuti ngaafe muroi shuwa iye uyu. Kubva afa shuwa muchembere uya musina kuchenesana naye. Noti maita sei? Ha? Munenge mapara imwe. Vanhu venyu ava. Ndianani wako ava? Awa wana awa. Uyo ndiye baba. Awa wana awa isi. Toti baba newana wavo. Mimi muri mukadzi wacho? Eh. Ndiri mukadzi wababa. Uyu? Mune nhau yekupumhana irimo musha? Aipo pakuita paizvozvi izvi. Vanhu varegeri kupumhana, vari kupumhana kuti uyaiti ngozi ndeyako, uyaiti aiwa, uyaiti Ndiani vanoviga? Pane nhau yekupatsanurana kwaakuitwa so. Iyi nyaya yakazosvikira kubuda hayo iyi. Isati yabuda papa mwana uyu. Ndenge ndenge rekunongedzana rakatanga mumashure. Kwakuchiti awakumina wari kuZion, awakuenda zviratidzo, awakuenda kwaMugodi, awakuenda kuTopia. Muri kuona? Musha ukatanga kuita sei? Pamashure apo pakaita rufu mumusha. Mhuri ikati ngatibatane wakomana. Tifambire pai pamwe chete. Apana kubuda tsoro baba. Ikasiyiwa panze. Mune nhau yemachira emukati memusha. Ane nhoroondo. Yakasiyiwa futi pai pasaidi. Imimi ndimi mai hongu masara maamai mukuru. Dzimba dziri kukandirana. Ndizvo ka? Ndimi muridzi wengozi. Ndimi muridzi wengozi. Nyaya haina kutangira pamwana uyu ba. Yakatotanga kuwana sikana ikawanetsa wari kuwarume wamwe wakadzokera kuita chembere mukati memusha. Wamwe nanhasi hawana dzimba. Muri kuzwa? Asi ndiri kunzi nditange kutaura nemi mai ndichinotaura muimba yemukomana uyu handizivi kuti ndiani wenyu uyu ari uku uyu. Muimba yemunhu uyu kana kuti mudare remunhu uyu mweya uyu wakambotsokodza ukanetsa mumhuri nemurudzi rwake uyu. Ndinonyepa? Ukamboedza kuti warume uyai tiite maonera pamwe. Nhau dzandiri kusangana nadzo mumusha dzandidini dzandikurira. Hapana wakada kuuya komira newe, hapana wakabvume kuuya padhuze newe. Wakandoita mutengo wekundodai so. Aenda adini? Aenda adini? Aenda adini? Ndinonyepa? Uri kuzvizwa? Uri kuteerera? Kusvikira nhasi uno inhamo yazomboita seinoti wasasa, asi kwako kwacho futi handina kuti rapera bvuri rinoti rikaenda rikanobhomba rodzoka roya ro roenda ronovhiringa rodzoka rogara matende asi utoriwo mwana handizvo uri kufira chausingaiti sei Ndisingazivi. Asi vasharukwa vari kutaura kuti hatina zvatinoziva, hatina zvatinoziva. Asi inini nemukomana wangu ndiri kutoona uchiedza kutaura kwarume wedzinza, uyai tiite maonera pai pamwe. Arisi gumba randiri kutaura iri. Mwana haana kumbotaura nemi here baba? Mukomana uyo haana chaakambotaura. Asi icho ndinoziva, ndinozwa kuti haa mukomana icho ndinovanyatsa kuziva chekuti kuziva ngechokuda kutsvaga kune guva ramama wake. Ndipo ndinofanira kuziva tizobvunzana kazi haa baba makanga musiripo bandibva ndada kutsvaka tsvaka ndichienda nawana sekuru bandarishaya. Izvi ndinoda kubudisa pachena. Tawirirana mhinduro. Tikuwirirana nemhinduro apa. Dzawirirana nemhinduro. Dzawirirana here? Ndati mukomana uyu ane matambudziko arosangana nawo mukati meupenyu hwake. Dare ratiri kunetsana naro iri ka rakatanga kunetsa mukati memhuri nemuupenyu hwemunhu uyu. Handisi kukunyeperai. Inini kana mukagara apa kandi inini chandinotaura panapa ndinotoudzwa kunzi uri kuona here apa uri kuona here apa uri kuona here apa asi uyu aremerwa nemutoro akamboedza kutaura mukati medzinza nemukati merudzi wakomana inini ndiri kusangana nehondo uyai tiite mabatira pamwe tifambire pamwe toona zvakamira sei sawira hauna kutaura here Ya zvakataurwa. Pane here wakabvuma kuya komira newe? Muri kuzwa here? Uri kuzwa here? Uri kuzwa here? Asi uyu ndiani wenyu? Iwe uyu ndiani wako? Ndiri kunyepa here kuti dambudziko rakatanga kunetsa mumba memunhu? Ah, kunyepa handi kunyepa babu because matambudziko kusangana nawo. Ndambounza futi mubvunzo. Mukati uyo muroyi uyo muroyi uyo muroyi achibva afa nenzira isina kumira zvakanaka ba. Mangwana anosara nemhosva ndiani? Mukati uyo mutengesi uyo mutengesi kwiyo aenda he inguva yenyu yehondo ihwo zvamadazvo nongedza kamani aenda bhodhi aenda mutorwa uyu mukati memusha afira kubereka. Eh, ndafira kuita sei? Kubereka. Nhasi kubva magara bva matenya ha tirirai tirirai tirirai. Oh, nhasi muri kushaya guva rake. Sematauriro uri kuita sababa. Wati nhau yatiuziwa ndeyekushaya guva raamai vake. Chete. Da. Eja. Makamuchema. Makamuchema here mai vemunhu? Ah, pakagadzirwa. Akafa zvakanaka munhu uyu ari kumuka nyakasosera uyu. Uyu uyu mukadzi uyu ari kumuka nyakasosera uyu. Wabereki wake vanoti panogadzirwa hapagadzirwi zvekugadzira zvekukwera zvi ngewabereki wake handiti here ebe wakafira Wakafira kumozambique eh. Tingoda kutaura badzi wakafira kumozambique haana kufira kunoku bakuzimbabwe kunoku wakafira munguva yehondo kubva atorwa vana vabereki kubva ari kurwara kubva aenda kumozambique vanhu pahondo takanga tapesana vamwe vaenda kumataundi vamwe vasara ndokubva aenda kubva anofira kumozambique saka pakutsvaga kuti tigadzirise guva rake apa ndopetakazoenda wakaenda isu takange tiri kurufu kubva wangoenda bva rashaikwa ukubereki wacho takange wakaenda nawo waisvikoiti apa a wana wakanga usisiri kupaona ba Mubvunzo wangu ndinoti makamuchema here? Kuchema kubikiwa chenura. Makamuchema here? Semukadzi wenyu yomusha menyu aenda ari kurwara aenda kwaana tezvara ndokunofirepi ikoko asi urwere abvirepi nawo mumusha menyu ndopanda kubvunzai mandipindura here ipapo? Kuchema kwedu kunoti kubika chenura. Asi vanhu vakanga vakubatira neyo kumba kwavo rudzi rwavo. Imimi mukafa panapa nhasi maenda kofira kumba kwenyu hawauyi kobata maoko hawauyi kokuchema iwo ba kumasiya mhuri kunoku nyangwe mafira kumba kwenyu saka ndikubvunza imimi makamuchema here harisati asvika kuchenura kana ndasvika kuchenura ndichakubvunza kuti makamuchenura here handizvo Makamuchema here? Pindurai. Kupindura apa ndinoti kuchema. Pamwe pacho tinoti kubatana maoko. Tobatana sevanhu vemhuri tongoti pamwe tinenge tichiti zvapera izvo zvisina kudi kunge zviri izvo. Toti ndokuchema kwacho taita. Ndanzwa. Ngarangara henyu. Asi mhepo yake muchazosangana nayo nekuti dare rake reurwere hwake huchisimuka kubva mukati medare. Ndinoona minzwa yakatangira kupi? Yakatangirepi sahwira? Kuno. Yatangira kuno. Zvazoende koitika zvaitika. Kana anotanga kudzikisa nhoro mugomo muridzi ndiye aiitanga handizvo? Wachazobatsira kupupurira kuzasi asi anopiwa bandiko hombe ndiani? Munazopacherechedza pamusoro pemufi wandikutaura nezvake achaita sanomuka achitenderera mukati medzinza nemukati merudzi tichazonzwa kuti chakakonzera kuti adaro chii asi ndida kukurukura pamusoro penhamo yemweya wekushupwa wengozi uchinetswa inini parutangira dare ndikuona dare rakatanga kuturwa muimba yani shamwari muimba yako chokwadi rikatanga kunetsa nemuwana rikatanga kunetsa kusvika pakuda kutoti murume nemukadzi zvisvike pakuita sezvinoda kudini kuparadzana kuzondomira nenyasha uri kuzwa kusvikira dare ratekaira asi wakamboedza kuda kutaura nhau yako asi handisi kuona munhu akatambira nyaya yako tawirirana ipapo yazosimuka iyi yaapa iyi apa yakunyadzisa manje nekuti yakaneta yaka kuvharwa vharwa yakuti mira tichinomudonhedza kuchikoro kuchikoro d ona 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 tuwana twese ona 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 akada akapfepfereka nyugwe ndikunyepa maticha ofona uyai mutore mwana mbe muri pakati pebasa monza ngiriri ngiriri baba mwana mhanyai kuno kwanyangara muchisvika akopfepfereke nyimbo iboi boi boi kakutamba bhora ingozi yakanaka fani iyo inodaro iyo akutoiti chaya maningi sokisi asi runyangadza kuti hwani ndiye ari kudonha manje da kuti wese vana venyu vapere kudonha wese gi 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 kusvikira maripa asi kana makuda kuti mutende kuti takuripa hapana chinonetsa baba munotora mutete moombera pamwana uyo kuti tabvuma mhosva chiregera kudonhedza mwana chibuda utaure anotoenda kuchikoro une nharo une nharo here ah, mai vemwana ari kupi munotoenda kuchikoro Wabatikana zvakanyanya, watambudzika, upfumi wapera. Ezvinezvi chiri kunetsa chacho kundoungana kudai. Ari kubvisa mari munhu wani. Ari kubvisa mari ni baba wacho. Akauraya munhu here haana. Asi toti tiri pamwe. Apa mudaidzira kuti ngaibude ngozi yacho. Ngaibude. Muchazomuita sorry here? Muchazomubhadhara here? Munhu akutengesa nebhutsu. Chekutengesa mumba muchina apa ndobudisa mubhedha nditengese kuti mwana aite zvakanaka. Zvichiri zvo here varume? Hmm? Zvina mhosva. Ndichakubatsira kuti mwana aite zvakanaka. Mazwa? Ngotenda. Kai ndikubatsire muchembere. Kubara kunokonza. Ndiyo yekutanga. Baba, chinditsvagirai muteto wedhola. Tikumbire nyaya iri pamwana idzikame. Muchironga kuti chiremba auye mumusha atokonye dare ribude pachena. Mazwa here? Ndimi baba, ndipei dhola imimi tikumbire pamwana uyu kuti nyaya igare pasi. Ndoda kuti pamuri kuronga kuti chiremba wapinde mumusha wakubatirei muri mumusha menyu handizvoba uyu anga ari chi bo achitoendawo kuchikoro. Ini ndokumbira wangu kubvunza nekuti tachinoikurura kuziva kuti ngozi iyi ndeyani muridzi wengozi iyi wani two pane patakauya panapa last time ukatiti endai kumba mozogarise family zvirapa ingozi kumba takaenda tikasvika pakuti avo baba ngatimbo tikakwira kumba kwababa baba chiremba akatiti kwazi garai pasi titi mwene mwene titaure kuti chii chiri kutora nzvimbo takagara asi hapana chakataura vanhu chakungoti hapana zvatimbozwa tinongozwa kuti ingozi yatinongobata mumaprofita saka still tinongodzoka futi kumba pasina pa munhu ari kuziva kuti akashaisha maoko ndiani nekuti vamwe vari kunenedzera vachiti pamwe zvakabatwa nevanhu vakafa kare kana kuti ndezvevapenyu ipapo ndipo sinazoziva kuti atoti pamusoro yechangamire kubvondora bhesi handiko kurwa hondo handiti ndati chiremba auye mumusha wanzwa here shona yangu iyoyo ah, kana ndichiti chiremba ada kuya mumusha ada kuya kuitei pindurai vanonzwa shona mbai anenge ada kuya kuita basa eh handiti munozviziva kuti ngozi inokwerwa good teerera ka teererazve mune dambudziko sawira hamugadzirisiri ngozi pamambo panapa Sei ndiri ndiuye kumusha kwenyu? Ndiri kutozviziva kuti munhu akapara ngozi anenge akavhara misha yake. Handizvo. Ndinoda kuya kovhura kuti mhuka iri kunetsa iyi ibude pachena iite sei itaure. Nyangwe akaipara anotonga anotoziva kuti ndakavhara bhesi rangu. Hamuibati. Vanzwa? Inovhurirwa papi? Mumusha menyu. Waibata? Ndosaka ndati chiremba ndakuti auye mumusha. Asi patiri kuronga dare iri nekuunganidza pfuma yekuti chiremba auye, tifane kutsunhura mwana uyu aende kupi? Kuchikoro. Chionetsa chacho ndechekuti izvo sokutouya kwatatoita kuno munhu wana totobvisa mari inini wacho ndiri kutohwariwa Wamwe wacho yese kuti ngatigare pasi tibvise mari hapana basi saka kana nyaya yacho cheye cheye tikatosvika kumba kwa hapana chinobobuda. Hakuna chinobobuda basi. Saka tinotoda kutobatsirwa panapa. Hapasina chatowirirana nomwe ba. Havasitorina. Pamare pamare pari kutaura. Pamare iyo tauya nayo tinofunga kuti takaita kukonda ndini. Mari ipe mari konde konde. Eh. Handiti tiri paroad yekuti mari inobuda. Baba, makaita konde konde nani? Kutanga yekupinda mamambo mataso. Mire titaurirane chokwadi. Aiwa ngatiti ngatiti in short. Ndofunga chiremba ambotaura kuti iwe mukomana ukambosangana neichi nedambudziko wega ukazvipedza wega. Ndo ishi itori mumusha. Hatidi kuda kuti wanze. Ndo ishi Munhu anenge arozi munhu ngapedze. Iwewe chitopedzerawo yako wega because hauna kundiita sei. Takazi endai motsvage ma Wewe, apa patazi tendai munodini? Haana kubuda Munotsvage pama munhu iyeye. Tikati tazoti ingozi. Ngozi yacho ndiani? Then tochitanga kuita ma contribution ekuti tigadzise zvengozi. Asi iyo 400 Ndo nyaya ichambobviswa ndiani anenge aiona ke yabviswa yacho 400 ichaitwa sei? Ichaitwa sei iyo Alright. yacho? Neyemutete yacho yakabviswa futi nemunhu one. Hainetsi. Zviitwe Kuti sei? tipinde mambo mambo. Chinyararai. Aiwa ndazvinzwa. Regai ndikupei gwenya. Ndinofunga gwenya rinokubatsirai. Handizvoba kuti ribvure munhu wese zvinenge zvakanaka handizvoba ari kubvuma neari kuramba ndizvoka ndizvo here baba zvamurura shuwa shuwa saka tafamba kuti aiwa ka Eh. ndakuwirirana kuti ndizvo tiri kuda Eh, hundi ndizvo muri kuda Eh. alright nofunga ndikadaro mune mabatsirika ini ndandichifunga kuti maidaidza chiremba wapinda mukati memusha zvataurwa panapa ndovhura mhiko dzese dzakavhara mukati memisha yenyu ndinoziva zvandinoita ndavhura zvapachena kuti nhau yamuri kukana nayo iyi mm. nendaiburitsa pai pachena handizvoba yanyore kutobuda nyangwe nhasi kana mangwana hoyi apo kana apo hoyi kana apo hoyi kana pane wasara kumba kana kutotangira kumachechi kumoinzwa yatanga uku kwavanohwanda ikokoku youya iri bwada bwada po chatuda ndechekuti mhepo iyi ibude handizvo yotaura ini ndikatanga kukunongedzera indini kuti ndiwe wakauraya munhu ka ichazotedzera inini handizvova saka zviri nani kuti mufi ngaabude apa dzi ozvitaurira kuti iwewe ndiwe wakandidini so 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 isu tese toita zii zvichibikana so handizvova ini ndikafanira kukupa rudira kuti mudhara wakasvipa maoko iwewe zvikanzi a ndiwe wabatwa iwewe bvisa mari yacho iwewe hamusati maziva zve ko kana ari uyo akauraya bvaiunza kumba kwako ane dhodhi dhodhi uyo akabata akakuzora mese notaura mune madhodhi handi waibata ehe asi ikanga yaputika ya apa manje nharo dzamuri kutoita munoita inharo futi ngozi yacho iri padhuze dhuze dhuze kuno akatombosangana nayo kumachechi ichitombokarara kamani dhimoni dhimoni zita renyu jesu zita renyu o mundiita dhimoni muchandipsaka mabonera zvine zvimabonera manje yakadzingwa machechi wendiwe ani musho mukunda munombosangana naye ruchechi adaira ndakamboinzwa vamaiita sei kuti iende kupi Kwayakabva. Ani muri kuzviona ka? Saka bhora ramune mutamba iripi? Iwani. Saka inda ndati aiwa matamba pakwana. Chimirai ndiuye tidhure chimbambaira. Mukati anounganidza mari wacho ndiani hakuna hiya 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 hiya. Apa misha yakazara nhombo kudai. Aikona mabhotoro emafuta zvinyi sunga mutatu ndi. Saka ndinokubatsirai sei? Nekuti zvimwe zvinhu zvinoda ndakatsika musha ndofumura musha. Handizvoba zvinhu kuti zvinayo. Nekuti chiremba ka vamwe vedu isusu vanga vati mimi endai kana muchinge maenda tozwa zvinenge zvanyatsobatwa zvacho then totangira izvozvo saka taifunga kuti nda muchatipatsanura kuti ah, ngozi yakamira so iri pananipi uye zvakadai yakadai totangira ipapo vamwe vedu vari kunze uko vataura kuti tinogona kubatsirana kana zvinhu Pamusoro sawira ngozi makaipara musha menyu imimi. Manzwa here? Kutadza kwamukoma wako kana kwemunin'ina wako ndekwenyu. Ngozi iri musha menyu. Kana muda kuinzwa kutaura sekuda kwauri kuita, ngawaite kuti ndiuye kumba nditekenye. Ibude itaure. Ndapedza. Wanzwa? Handikwereri ngozi kusango ba. Kuda zvaunotoona ndichitoburitsira panapa zviya zviya kutoda. Ndinouye musha menyu ndoburitsire ngozi musha menyu. Ndokumbira midzimu yenyu yemusha menyu. Chivhurai tione mutorwa anetsa, ngozi yanetsa. Hambai. Ndotanga basa. Mazwa here baba? Pakanaka? Pajeka here? Imimi muri kutaura kuti matumwa neari uko kuti enda onzwa kuti ndini Steven ndabatwa here? Maamega muri two munotaurirana muchinzwanana kumba. Pindura. Arumbotadza nhasi kupa dhora rekuti ufambe. Tobva tamubata kuti ndiwe wakatsika munhu nemotikari apa, ndiwe wakauraya ndiwe bhinya. Haapo papanapa. Munowirirana here? Pindura ita kuti ehe. Hazvine zvakuzikana kachiremba. Aiwa. Imi muda nyaya yekuziva here kana muda nyaya yekuripa ngozi? Tototi nyaya yekuripa ngozi kuti mwana aite zvakanaka. Saka chinotanga chii? Ukabata munhu asiri poba unonomiririra here iwe iwe kumutopa kuti iwe ndiwe? Zvabuda pachena. Eh? Engozi munayo iri mumusha menyu. Kana muda zita ranyakupara ndotaura nemi ndasvika mumusha menyu. Tapedza neyo. Handikupi zita panapa rekodai mukaenda ukasvika ukatora demo ukatema chiremba ndiye anditi enda uteme hama yako. Indoswera ndiri pakanyangara nekuda kwemuromo wako. Imi magara makamakana kudai kare. Saka wanzwa ndandoti siya ndisvike mumusha ndoita zvandinoita kuti zvibude pachena. Imi mukati atitumira kuti endai monzwe motiwira ane rakazara tozochikubatsirai taenda konzwa. Munoita kutumidzira. Here? Ko izvo yakauya apa wakaunzwa maunzirwo yakaitwa wakaona here iwe? Pindura ka. Ndiani akaunza ipapo? Wakatsika munhu iwe? Wakambouraya munhu? Wakamboona paiuraya munhu here iwe? Asi yakunetsa semba mako wabvira lini mapostori mangana watsika nemwana wako uri kugona here kuibvisa? Sei utadza kuibvisa? Ehe. Chamuri kutadzira kuibvisa nzira yamuri kushanda nayo handiwo maunziro ayakaitwa nezvairi kuda nemuri kusiyana. Saka wanzwa ndati apa pada kubvumwa mhosva yekuti sahwira tabvuma chi mhosva hatisina kukakata zvenharo tabvuma mhosva chiregera mwana anga akadini akanaka taakogadzirisa taakokwera chibuda pachena uite sei utaure hainetsi adonu asi mukaiitira nharo Chayakurambira chii? Yabva kure ichinyengedzwa ichinyeperwa. Kana zvamunonditaurira panapa munonzwa ndotokurambirai muri matsotsi. Manzwa? Chiri kutoita kuti musatofambe mese ba ndiwo utsotsi hwacho. Ane sakire mbanje haendi pacharge office ba. Iwe uri utumwa unzi enda watibvunzira kuti sakire mbanje nderani kucharge office. Hazviripo pazviri. Ati ndizvo uri kuitwa iwe ndozvauri kundibvunza kuti saka sakire mbanje ratinaro nderani? Ndiwo uya naro nderako iwe. Saka ndada kuudza zvakanaka kuti ndazviona kuti muri kubereka kitsi mupenyu. Ndoda kuuya pai mumusha mune sakire mbanje. Totangirana tese tiri pasakire mbanje. Mukati uu handizvoba. Tatumwa kuti endai monzwa kuti muridzi wesakire mbanje ndiani. Uda ndikutaura ndera John. Iye John wacho asiri pana baba. Pindura kamubvunzo naye. Wanzwisisa? Kuyambuka kwemwana wako apa panetsi apa. Baba ngabvise muteto wedhora okumbira nyaya iri apo. Tiregererewo mwana ndoda kuti panozouya mutauro tarudonha futi iro. Ibaba makatogara pajira rengozi. Tsunhure mwana tiregererewo mwana aite zvakanaka takoroga togadzisa kumba pone futi tatodhiere. Asi kana mataura muromo iwoyo kumba muri koita sei? Korongana. Mukasarongana uku mukaona chasimuka futi chipembere ah, eh, ikapere ini inogona kundinzwisa inondutanga kutaura naye pana panasi kubva pamabva kuno kadona eh, kubva kwamakaita muchibva panapa pandakakupai mutombo yote ndemoshandise so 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 usiku chete asi paipa yanga yashata usiku nemasikati zvinhu zvazvingoita maon and off on and off asi so usiku yega yega because pamwe pacho aitoita ngada kutokarira ngada kutaurira asi hapana chinobuda saka kana utombokarara achida kutaura iri padhuze dhuze kungokinura vadzikakikwa ikatie wekumozambique wakauya waya waya wakauya wachipondana panapa handizvoba wandakaitira dare usiku umu handizvo wemudhara wekufira kumozambique wanga wakupondana wega wega uko kuti chitaura chokwadi zvawakatituma vemigodhi asi yanga yobuda pawana wadiki wakaita sei eh, kana mukada kuti ibude ipapa itaure inongobuda asi muchamuwenga kusvikira jesu achiuya zvamada imimi Aiwa apa inofanira kutobviswa kumbudzi mwana wachii. Aita kamwana kadiki. Ha? Aita kamwana kadiki kanoenda kuchikoro. 2 years dzese asingaendi kuchikoro. Aita mwana mudiki because apa ane 2 years mwana asingaendi kuchikoro. Handi mutozviona kuti mato muri kuuraya upenyu hwake. Asi imi kuti mubatane kuti ti, ti chakakosha ndechipi chekubatana mogadzisa upenyu hwemwana nekupedza makore mairi muri kundotenderera. Sekuru kana kumusa mwana kwacho vanhu vanga vasingatomusiba kana kana kuda kutotaura kuti mwana so hapana munhu aitombozvitarisa kuti kwai kune mwana arwara yaingozi ingori apa iri apa apa ndozviri zvaitoitika kumba kwacho saka kutozotosangana chai kutouya kutoti sekuru tibatsirei yekubatsirika naye kana taigona kubatsirika ngekuti kwani kuti wasvike kana kuda wamudza mwana chai kuti mwana ari sei hakuna kana kuda kuti nyaya iri papi hapana anotaura nyaya yacho 2 years mwana urwara mamboenda komutsa here mwana Shuwa ndinosvika asi kuita kutanga kwazvo kwenyaya iyi chiremba hazvina kutanga zvichibvondoka kuti mwana uri kurwara wanga usingatauri pindura mubvunzo wangu ndati mazozviziva kuti mwana ari kurwara Muri kunomutsa here? Eh, ndakasvika. Kangani? Ah, kuti ndibvire kunyora papepa kuti 1 2 3 asi kusvika ndinosvika. Sababa izvo maona kuti mwana ari kurwara Eh. makarongeiwo semhuri? Ndokuronga uko takaita kutanga kufamba. Ndokuronga kufamba uko takaita takaita kutanga kufamba nevana ava kuti timbonzwe kuti chii chiri kudaro. Ndokufamba uko tiri kuita kudakara kusvika pano. Ndiwo mafambiro ayo tiri kuita. Kuzouya mamambo kunoku kuwirirana. Ah. Kuwirirana hapana pagozi nyaya. Kuzouya kwamambo shuwa shuwa muri kuwirirana. Matara matambara unogona uri kuwirirana. Nimbodairewo. Vari kupindirana. Nimbodairewo. Dai. Eho. Kuunzana kwamambo Ah, ah. kuwirirana. Ah, Dai ah. tiri kufamba semhuri handiti dai muri kundosvika kwachiremba muchibatsirwa semhuri muri kudzokera kumusha kwenyu. Kuzounzana kwamambo kunoku masamoni achikusunga kuwirirana. Asi takatanga tiri kubva pamusha pedu. Taura tidzo. Pakutanga tanga chiremba pakurwara kwemwana toti kubvira taiti mwana akagwira kutanga kudonha kwemwana munoziva kuti taiti zoni kare asi kugara isusu kuti tizozive kuti mwana uri kurwara uyu takazoona uyu sisi uyu akutouya pamba pedu aiti ah kumba uko kune nyaya iriko tiri kurwariwa nemwana ati mwana uri kurwara e takangosvika tikaona mwana akagarawo zvikanzi ah tiri mwana uri kurwara asizve mwana ari kurwara Ah, pane nyaya iri panapa namukoma wawo mukuru ndo pakatanga Ah, zvikanzi a manje mukoma watiza mukoma watiza pabva pambobatwawo zvimwe zvakambobatwa kufurikidza nekupomerana namukoma tozobva ipapo kuti vaingotiwo titataurirwa kunzi a mwana apa kurwara zvosvikawo moti marara here unongoona mwana akagara atarara tobva tatongogarawo wingoonao mwana uri kungotambawo mwana haarwari zvekubvira kuti unoti asi kungoti mwana unoti kana kuti urwere hwemwana uyu kuti takambousangana kuti a kashoma ngekuti taiti mwana akaita zune munodaidza unhu weiwei muone torai matiso tizore mwana zvino takazotonzwa nyaya yekunzi a pane kunetsana kwaapa wakutonetsana namukoma kuti taibvira kudaidzwa kunzi mwana nhasi uyai muone zvaaita tingapupurirana chokwadi pamberi pamwari Sei maisiyiwa? Imi ndimi wana baba, imi ndimi mhai. Ai papa meno zvawaizivirawo ipapo munhu wamuziviri Zvino izvo pari kubuda bere rengozi. Muchadini? Ngozi. Isusu tinoti rega ngaibuda ngozi yataurwa kunzi zvinogadziriswa. Right. Baba. Rwendo repamashure makauya. Panapa. Eh. Eh, ndakasvika. Ndikati dzokerai kumba munogara pasine mhuri yenyu. Ndizvo. Makanogara here pasine mhuri yenyu? Eh, mhuri kuti tiunganidze. Ndizvo zvizimhuri zvinongotikurumidza kubata izvi. Kana pane chimwe chinhu chanetsa, kana pane chimwe chokuronga, vamwe vanoti hatipindi mumatare, vamwe vanonamatawo iyi, vamwe vainamata. Asi ivo vava vari four. Haa, takazodakara kusvika pakugara kukurukura kuti zvino todini nguva yokuda kudzokera kwachiremba yakwana. Mazviona, tobva tagara shuwa pakaonekwa kuti ah, mare panapa hapanapa. Onai baba. Baba. Alright, handisida kupedza nguva. Taura henyu. Mhosva irimo mukati memusha wenyu pamwe chete nemumhuri yenyu. Asi maita mhosva mukati memhuri yenyu. Ndinoda kuti tigare pasi. Hakuna ngozi inombobuda mumusha vanhu vachiita madu. Dai manga muchiwirirana kumba maimbouya kopindadzana matare. Kumba kwenyu kuri kuratidza kuti hakuna kuwirirana ba. Kune nyaya, kune makobvu nematete ari kubikwa kumba kwenyu. Tikuwirirana. Kwaita makobvu nematete. Mupendero unopedza nyaya yenyu ndewekubudirana pachena. Manzwa? Vana venyu vamwe havasi kufamba zvakanaka. Ungasaunza vanhu kuno kwatina vanhu vakawanda kana kutopedza matare. Manzwisisa? Ngaendese vanhu kumba kune vamwe. Mupendero wenyaya yenyu. Mhuri yedu tese kune vamwe vasi kufamba zvakanaka. Ngaendese Kana ndakuudzai kuti hamusi kufamba zvakanaka, ishona hombe yandida kutaurirai pakazara vanhu. Ya yakadzika. Yakadzika chiremba. Asi kuti dzinza renyu rinoripedza risina kusangana nemabhinya? Ah! Muchamboona. Mukaona ndabuda. Aridzai mhururu. Kasoko kekusafamba zvakanaka ba karimo. Imo imo mufamily yekwamakape. Ehe. Tiri kunzwa tese tese kana. Tese tiri kuzinzwa nekuti takawanda shuwa makape. Vamwe vari kure, vamwe vari auti, vamwe vari kupi. Saka hatizozivi kuti zvii zvinenge. Asi nyambo yamunonetsana iyi iye isimbori kure ba iri padindi penyu ipapa mega mega ipapa apa. Haina vari kumatauni ba. Ah, kure kure maningi musaende ukuba uku. Musambonyanye kokwira ndege ba kuenda kotsvaka zvekuchina. Ko imimi padzinde papa mambomira sinyi. Totangira ipapa tienda mberi. Mazwa. Yoruzwa here? Ha, ndiri kunzwa. Uri kuteerera? Ndiri kuteerera. Tautangira pai? Padzinde ipapa. Ipapo. Ngatitangire ipapa. Tozoti tichoparapatana newamwe. Tambotanga ipapa kuti musha wakachena here pakamira muche here ipapa. Wanaonya munhu mese apa riri. Ndopedza nemi. Ndotora wako riri. Ndotora uyu riri. Ndotora uyu riri. Good. Tozoende mberi. Ndipewo nheko yangu. Mpare. Iwe Mpare. Ndipewo nheko yangu. Ndambotsunhura kuti pamwe kuda zvirege kuvhumidza zvotaure kumba kwenyu ikoko. Chiremba pane pamamboti ndogona kukubatanidzai kuti mubatane muite unit. Eh, kuda. Dai kuti tibatsirewo zvakaita saizvozvo. Zvaa zvakanaka fani. Tiite unit tinzwisane tikanga tati ngatiite. Muna inango nheko yangu diki irimo futi mupashita ina mutombo diki diki. Ha bitch oh. Ambudi. Ngawasade zvakachipa unge chi? Mune imwe futi. Mumapashita macho kana magomba nkuru yacho chitarisai kuti mune bute rangu here ririmomo mulibe bute ndoita kuti utaure kana kuti kana chabvondoka chitaure ndizvo tawirirana yakuneyo bambo wacho Makuda zvekutibatisa gona. Ah, pamusoro. Wakachena? Ndakachena. Chinonzi kuchena kuita sei? Kuda kuchena pamoyo. Koma basi. Guma maua. Yeah. Eh, ndaguma. Sukuta bute rangu iri. Ndodai. John ndiye ari kutaurwa. Ndini. Mpana wangu ari kuti pauri kusukuta kubva dezira John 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 saka kabvi uri bho here nemudhara ita muti uri bho here shamwari Ine ndiri bho. Ine ndiri bho chaizvo mumaoko mangu. Abvi ndiri bho John wamunhonga ndiye John weneyu John Aha. Ii wanhongwa nezita shamwari Taurai baba, taurai zviripo. Mm. Asi maoko angu haana kudeura ropa. Hamuna kudeura? Ah, iyo ndinoziva. Oh. Ndinokumbira muende pamwana uyu. Uyu. Iye uyu. Mosvika mosukuta mokumbira. Wona sahwira wakatadzirwa mukati memusha hatirambi. Right. Ndinokumbira kuti urege kushungurudza mwana. Right. Ndinokumbira kuti ubude pachena utaure. Right. Ndamira sababa. Right. Tiri kuti kutadzirwa kwawakaita tabvuma mhosva. Chirega kushungurudza mwana asi unobuda uchitaura. Eh. Kubva nhasi kuenda mberi chitaura. Zvakanaka. Uchisukuta so bute richidonha pari. Andinonga richingodonha zva. Eh, sukuta. Kutanga musoro muita. Taurira. Ndamira pano. Taurisa, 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 taurisa. Zvakanaka hombarume. Ndikutaura kuti kugwina nekushungurudza kwaunoita mwana ubude uchitaure. Chirega kutsenga mazwi nekuvharwa usiku kana masikati ubude uchitaura kanyaya yako. Kana wakaurayiwa ukakandwa kugoto ukaraswa vachida kugadzira mabhizinesi wakatumwa aiwa nevemasitoro aiwa chokwadi chabuda pachena nhasi uno uchibuda utaure kwete kuramba uchishungurudza mwana kana kutenda mberi achadi kuti arware achadi kuti atambudzike asi unobuda uchitaura buda utaure nyaya yako tabvuma mhosva Tabvuma mhosva. Wobuda uchitaura. Wobuda uchitaura. Zvakanaka. Chapaneyo baba wacho. Unoenda kune mupare wokupa umwe mutombo anokupa wekupuma so. Wamuchangogeza kahwani. Mageza kahwani munosiya umwe. Paanorara munoisa pasi pebonde rake paanorara mongouisa so mosiya uripo. Pamunomuka mangwana munomuka mouchengeta mukaita mazuva matatu aya moutora mobva mamugezesa. Mazvinzwa? Obrigado. Chiendai, simukai. Ipa mushonga uyo. Zvakanaka wambazo. Tinokumbira zuva nepembedzo yakanaka. Seiko uchitekaira pamusoro pematare. Ambato. Tekaira ubude pachena. Sunungura dare. Famba tikurukure. Uya. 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 Famba. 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 Uya tona. Famba uteka iyi. Famba uteka iyi. Famba uteka iyi. Famba uteka iyi. Yeah! Famba. Uya, uya, uya. Hapana musha unoputsika. Famba Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Eh. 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 Aiwa sahwira, kana wakatadzirwa wakatadzirwa. Ndinoda kuti utsvage muromo wekutaura. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Yeah! Watakaira nyamudzurura, shumba inoomba. Famba tione mukati medare. Ah! Yeah! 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 Chikomba rume. Iyo. Ana chakabata kana kupara. Asongoturirwa kuti ndiro rikagadzirako. Chigara ka pamusoro peropa rake. Nhasi uno tatekaira mabvazuva nekumadokera. Shuwa shuwa unosvika rini? Nhasi. Yei! Yetsa! Iya! Uya! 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 Famba tione hombarume. Iya. Takaenda tione hombarume. Hey! We are done. We are done. Chii nhai mwanakomana? Takaenda mukati medare. Wanosvika rini wakakutsika? Famba toane hombarume. Famba toane hombarume. Famba toane hombarume. Uya toni. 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 Hey! Uya. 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 Uya Tony. Uya Tony. Uya Tony. Tekaenda Tony hombarume. Famba mukati memusha. Kubva izvozvi. Hoi hoi. Aikona kuzorora sahwira. Wakatekaidzwa. Ndokupfudzwa. Ndokuona. Ndokunyarara. Ndokuziva. Paukama. Vachiwanira vanopotera. Nasuno ndinoti kwete sahwira. Ngaritekaidzwa ribude pachena. Nokuti nguva yakwana. Ndinokusunungura pamusoro pehondo iyi. Famba Tony. Famba Tony. Uya Tony. Maizviziva here ndo zviri pamwana? Kaone mutozviona so. Akusiya ndakachikinura muende muri kutamba na hoi hoi kumba. Handiti bho? Yeah, bho. Sahwira usasvika uchinyarara kumba hoi hoi. Chini muone mainza tamba nawo kusvikira zvaita. Ndiwo akakutadzira. Ndiwo anoziva zvawakatadza pauri. Kutobuda izvozvi so komani komani. Shungu dziri apa ka. Zvakanaka. Uya. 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 Kati mumubata gari. Chimbata gari. Toda wakasimba. Chitevera nawo pamusoro perwendo. Chidzikamisa mutumbi mune zvakanaka. Kufamba nawo. Aiwa wasvika kugonerawo unobuda uchitaura. Nyangwe mugwanza buda utaura. Ufambe nawo mune zvakanaka. Zvakanaka. Chimutakurai mumenzi paside. Ndaona baba. Zvakanaka. Chimutakurai. Bye. Nangokutokonyerei badzi kuti muzive kuti.